Bamsolela shauri nye yamanga na wisdom mafulirano anobva village emandaza village ndepanya kucho achimanga ra Helen mubaira kuinda iri nawo nekuvaka zvikunze kwemutemo uye kusanzwana nawo yemunhu ndichakumbira wisdom mafurano sunzero korwishi motedzwa zvakakutaura mashure ini wisdom mafurirano ndinobika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu totendeserwo basi yoya kuna Helen bayira kwenyu sunzero korwishi motedzwa zvakakutaura mashure ini Helen bayira kwenyu ndinobika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu totendeserwo basi ndakumbira wisdom mafurano kuziviswa dare muchini makagara tasakisa rumwe magarira Helen pamusoro dare ramambo ini ndinoti wisdom mafurirano baba wangu anodzora kusomera kudya ndini ndakamhangarira Helen mubayira kuenda achivaka mumunda mababa wangu zvakaitika muchidiko ndezvekuti tiri vana takawanda vana baba arakusomera kudya tine mukoma wedu mukuru atakaita ndiye executor anonzi Job Nyakudya asi nguva zhinji anenge asiri muno kana asimu ini ndinomutedzera ndiri mumashure make mumwedzi waJulayi takashakirwa nemukoma wedu ari vasambo kumandasa ainzi Matias pakunopera kwake pakashaya mukoma mukuru anakwanisa kuya Job Nyakudya akazouya panyaradzo kupera kwaJulayi mukoma wedu anova mwana wababa mukuru anova ari kuekita usabhuku Shepherd Nyakudya akaudza mukoma wangu Job kuti mukoma muri kuzviziva here kuti kumunda kwakatengeswa naPatrick. Mukoma vakamubvunza kuti ndozviripo asi ndinovimba iye aitonyara kuti anozoti ndau dzemusha medu dzese tinofamba negwara tichitaurirana tichiwirirana. Mukoma akati rega ndichanzwa vanin'ina vangu. Mukoma akanditsvaga akandiudza munin'ina kuti ndimufundi watsvage ndobva kuzviziva here kuti kumunda kwakatengeswa. Ndikati mukoma handina chandinoziva. Ndaudzwa naShepherd kuti Patrick akatengesa nzvimbo. Iwe sezvo uri wandakasiya panzvimbo pangu uri muno, pinda munyaya iyi ugondipa anza ndikuchipidza. Ndakatsvaga munin'ina wangu Patrick ari vari panapa. Ndikamubvunza, munin'ina ichokwadi here? Ndikati wakarangana nani nhau dzemusha medu unoziva tinokurukurirana. Ndiani mumusha wedu zvauri wese wakanga unaye? Akati panga pasina. Ndikati unoziziva here kuti nzvimbo dzakakupai kuti muvake misha imi nevana venyu? Akati unoziva kuti dzitengeswa ndiko zvandakapiwa papangu zvachose. Tikati tine chisungo mumusha chekuti mumunda mababa Arabson hamuna pisi inotengeswa. Tine vana, tine vazukuru. Rivhesa madhiri enyu amakaita wose. Madhiri ayo mairi rimwe rakarivheswa rikabudirira zvinota dambudziko. Helen akamuudza Helen mubayira akaramba. Akandiudza mukoma ndataura naHelen asi Helen ari kuramba akaoma musoro. Ndikati ndinokumbirawo nhamba dzake Helen. Ndakapiwa nhamba dzake. Takanga tiri muna August. Tingangoti pakati paAugust. Ndakamufonera Helen, nyaya iyi unoiziva here? Zvanzi chokwadi. Takaita mapepa ese kuna sabhuku. Sabhuku zvatinoshandisa sabhuku ari kuda ndiani sezvo vaMatias vakanga vasingazivi nyaya zvanzi vachireva mukoma wangu Shepherd. Ndikati munda iwo hausi kutengeswa. Chimira zvose zvauri kuita ipapo kana zvauda kuita. Helen akanga asina kana chidhina kana tsanga yevhu yaakanga ataisa. Helen panguva idzodzo akatiita kunge atodenwa akabva atanga kuunganidza zvinhu. Ndanzwa kuti since ndisikagari muno ndakanzwa kuti kumunda kwaakuvakwa Helen Achera Foundation. Ndikafonera Helen, ko ndakati tiri kuuya wani tikukurukura nhau yako.
akakata foni yangu akati taureni munoiba, akata foni yangu akataura naye muna August mutakati musangano wedu wechechi. Mukoma akanga adzokawo muno, ndikati mukoma ndo nhau iripo iyi here, ndakataura naye asi akatanga kuvaka. Ndikati mufoni, ndikati mukoma chimbotaura naye. Akafonera tikadedza iye mukoma wangu Shepherd akaudzwa Shepherd unoziva kuti mushamida hazvisvi pakuru zvamutembo zvakaita akandinozviziva. Ndikati akadzizvo iwewe ida kuti munosangana naye umutaurire kuti madhiri ese amakaita rivesai. Ndikati mukoma chibva mamufonera here, vakamufonera here akadaira akati tisangane musi wa30 August. Ndakauya kuno, takabva kumusangano ranga tiri tapedza, ndikamirira here taranga tasangana na11. Ndakamirira here 11 kwana kwenda mufonera ndichiri kuhara, ndikati ndichakumirira here. Tagara here wako kudzaka dzakumawani zvanzi andichauya ikoko, andisikuya ikoko. Ndikati here zvakanaka zvokana vadaruka pano panapa hauchatsika kuti uvake here. Wadi kuduku akafona beki zvanzi itai kuti vanhu vasaparari, asi Sabhuku ngaavepo. Ndikati zvakanaka here akasvika. Sabhuku akaramba kuuya akati ndotobhukwa. Tikagara pasi Hereni nevanina wangu netimu yake Hereni yanga anayo, tikamutsanangurira Hereni zvamakaita hazviitwe. Musha wedu waona takawanda pano kudaizvi, pamakaita dhiri naPatrick pasina aripo, pane vanenge vari kuno munda hapana vakaona. Saka zvamakaita tine urombo, takagadzirira kudzosera mari yako. Ndikati wakapawa mari zvanzi ndakabhadhara 2000, ndikabhadhara 200 kuna Sabhuku. Ndikati zvakanaka, takagadzirira kuti kudzosere zvanzi ko kuvaka kwandakaita. Ndikati aiwa Hereni, ndakakuudza ini usati waisa kana tsanga yefu kana chidhina. Izvi zvova zvezvidhina zvako izvi hatina chatinobhadhara kana chimwe chiri, asi mari yako takagadzirira kubhadhara. Ndinobhadhara sei? Ndikati iwe wakabhadhara sei mari yako? So ndakabhadhara over 3 months. Wanda hazvina kuipa, tinokudzosera mari yako over those 3 months, kutanga kupera kwaOctober. Zvikanzi isina maitisi, ndikati kwete isatina maitisi atinokupa. Zvanzi orai zvakanaka, ndazvinzwa. Akabva akambofona fona akadzoka akati regai ndimbonotaura nevakandipa mari. Ndikati orai zvakanaka, asi pano ngapasaona chinoitwa patasvikurangana kwataita zvakazvana ndazvinzwa. Takagara mwedzi waOctober, mwedzi waNovember Hereni akatanga kusimudzira. Ndakachairwa foni nemunhu kuti Hereni akuvaka. Ndikati andichataura naHereni, nyaya Hereni ndinotaura namukoma, tikaura namukoma kuti kana Hereni aramba achinetsa taakutaura kuna mambo timumhangarire. Ndakauya ndikamhangara Hereni, tikapa madhirazi ake ese. Ndinonzwa kuti akafonerwa akanzi yoterisamanisi rako, Hereni haana kuuya, akafambira mberi nekuvaka. Ndikati ndafonera kumakurukota kumachinda amambo, ndikati kuna sekretari wake, Hereni uyawe ari kuramba achivaka. Tataura naye asamwe takati ngaatore zvanzi chinipa nhamba dzaShepherd nekuti ndobva ndamupa nhamba dzaShepherd, sekretari weimambo. Mukoma ndati mukoma ungazoshandiswa kuti zvei zvaitika. Mukadzi uya Hereni aita nharo, sichirangaro chatikaita chiya kuti ngaamire kuvaka, ari kuramba achiita nharo. Saka ndamhan'ara kwamambo, asi vekwamambo vati izvo sinza kuramba achivaka, vati ndivape nhamba dzenyu ungazovhundukwa zvawaya sei. Saka vachakufonera. Akati zvakanaka ndazvinzwa munimina. Akazondifonera pasina nguva kuti ndafonerwa ndao kwamambo, Hereni ndamuudza kuti amire. Ndo patakasvika kusvika tasvika pano nhasi, ndatenda mambo wangu ndinokudota. Hereni mbaira kuenda kurokai nezvekutsanangurwa navamafurirano, iwewo wakatengeserwa nzvimbo kunze kwemutemo, ukamiswa kuvaka, asi watanga kuvaka zvechisimba. Ndizvozvo inini handina kuita zvechisimba, zvakafanana kuti ndine ndakatengeserwa naPatrick ava ndandisingavazivi
ndakasevana naPatrick achinditengesera. Patrick haada kundiudza kuti stendi ndeyavabereki kana kuti iye aiti stendi ndeyani. Tawirirana naPatrick tikawirirana mapayments yedu ndichifambidzana naPatrick mune zvakanaka. Nekufamba kwenguva Patrick ndipo akaedzi namukoma isusu hatiite zvinhu vakuru kuti nevakuru vedu vari kumberi kwenyu. Ndikataiwa iwe waiziva kuti une vakuru vari kumberi kwenyu. Tisingade kuti mirayiro zvakawanda. Woshira nditi ukuguma kwati wakatengeserwa naPatrick. Piri vataura vakakugarisa pasi vachiti usawane chaunoita panzvimbo. Izvozvo ndiri kuti ipapo vachoga sabhuku ndiyafanira kuti taiwa regera because ava ndandisingavazivi. Saka inini sabhuku aindiudza kuti enderera mberi nekuita se nekuvataura mazvandabvunza mazvibati. Tati vakakubenzai, vakakusanangurirai chimiro chomusha mavo, vakakuiudzai kuti musaone chamunoita panzvimbo iyi. Hongu kana kwete? Iyoyo zvandiri kuti hongu inyaya yekuti pavakazonditi chiregerei kwavakanditira. Taita foundation, ndobva taisa vamwe malaini ndobva tamira. Tamira sekudaro ndobva tazosumudzira kuti takuvaka futi pamberi pacho. Ndobva takazofonerwa ichinzi muri kudiwa kuno kumamhangani. Sabhuku ndomusi waakazofonera vakunditi mwana angu regera kuita sekuvaka. Ndobva ndatosiya. Zvisinei amai vanonga mambo musori. Amai ichokwadi kubva vakadya chisimba. Nekuti akataura navo ndini. Yaedza kuvafonera shoko rairamba richiuya chinzi munhu ari kuramba achivaka. Zvandazofonera sabhuku zvandakuita ndakusunga imimi kana imimi muchitadza kugadzirisa zvekutaurwa namambo paground. Saka imimi ndakukusungai ndokuzomira kwakaita mai. Ndonhau iri pano. Kana nheriri haina nguva wakanzi iwewe kudzorere mari yako pamuna October. Urambirei tambira mari yako? Inini pandinokumbirawo zvo patakataurirana havana kana kuzoti mari yetaungatidza chitora mari yako tisakaotera mari yako munoidzosa havana kuzotifonda kubva musi watataudzana hatina kusangana zuva ranhasi. Havana kana kuzoti ndawana mari yenyu iyi izvo zvaitaura chokwadi. Ivo kana kutifonerawo kana inini kuti kuvatsvagawo handina kumbotsvaga. Vakavivisa nemuromo kuti zvokudzosera mari yasi havana makambofona ndichiti mari maanayo. Zvechokwadi. Ini pamusoro mambo wangu. Ini ndakanga ndakamirira sezvakati musi waine tarangaro totanga kupera kwaOctober. Akati regai ndinofunga ndichadzoka kwamuri. Saka ndakanga ndakatomirirawo izwi rake kuti mari iyi achitanga yekundipa. Takatizongoa kuti naakuvaka. Sasa kana pano nenhau imwe chete yekuti mudzorere mari yake aregere zvaakuita mumusha mevaridzi. Munoparini mari? Semataura takaita mambo December unakupera tingaimbo kuti December tinoona. Taifunga kuti kupera kwaJanuary tinotanga kuda maisonge dzake tichimupawo mari yake 2000. Wakabhadhara mari kuna kunyangudyawo ndakamupa 200. Ndobva ndaenda kwaSabhu ndakamupa 2000. Bva ndaenda kwaSabhu kubva ndabhadhara 220. saka mari yauri kurema mari yenu? Ine naukupara kwakuti ndikati kurema ini rangu nepepa rangu nezvinhu zvangu zvandakaita sekuti zvandakashandisa. Tichikuza pepa rangu handizo kuza mapepa uyu nyaya udzona namafuro yangu kuti munhu vakwe vangoti murumwe waita kuti muhurumende nyaya vaibva vatengeswe asi kuti inokwamafura nevanhu vamwangu timoyika vatengeswe zvakaenda naPatrick makakwara mhosva ifa atengeswe zvokumira kuti ngefanira kuzodzona sabhuku kana Patrick kutumira munhu wese mumusha ane kodzero yekumisa chinhu chakashata kana chichiitika mumusha chimwana kuidzwa chiro 100 vakati zviri right iye hwani achiti mutemo zvitendera kodzero kumisa. So pamakanzimirai mutemo hurumende akatora kuno akatendera kwakamusanga akawanda navakuru vehurumende ichigara pana kuvaka
Ivatengesa. Kanzi rakaisa mabhodhi akanzi masabu akadezi vakauza. Ivarekeza atengesa. Tamoti zvikuru tikuru kuziva izvozvo. Aí muchitatu zile. Izvozvo amonda ndisingazivi ndaitongotonda Wateka mshamanya kuzoto. indogara kuna kidney chindau disi. Maona chinyorwa ichi. Ndaona mambo wako. Taura izvozvo. Mambo ndinokukumbirai. Helen ndakamutaurira kuti asati amboisa kana tsanga yefu kana chitira chimwe chete. Asi pandakamutaurira ipapo ndopaakati hasha dzekuvaka. Saka inini sesugadziro tikaiti semataura ndakamutaurira pazuva rekutanga kuti zvawazoita izvi ndakuudza kuti mira hatina kugadzirira kuzvibhadhara asi mari yako yawakapa Patrick ndinokupa. Sabhuku yako. Pamusoro mangu. Watiri kuti sabhuku uyu. Iwe sabhuku wakapa mari ndondo. Shepard. Right, watiri kuti sabhuku mangu. Vakuru vakati kudzidzi pakati akunze kusodzi dzidzi. Mukabvunza kuti here ndira vatani ndiri December gorakapera. Mukoma wangu angari sabhuku anova Matthias nyakudya kuti Mandasa akashaya muna July. Saka ndishepati ndiye aripo izvezvo. Ndiye aripo akazotanga. Shepati ngadzorere kuhamba mari 220. Shepati ngadzorere 220 yake imozorera 2000. Tinotenda ishe ipapo ndakagadzira kudzosera. Ndakamamba handina interest yamunotanga. Kana interest ndausibukocho wanondopiwa calculation yekutsvara interest yakakwete. Asi wagara home wakagara kuzvibandikira. Kuziwa ndokachora ndiyo. Saka inini ndinopera pakuti January, February, March. That's Izvozvo. That is by day by 3. That's 700, 600. Ndizvo. 700 end of January, 700 end of February, 700 end of March. 2 days. Last month was 600. 776. January, February, 700, February 600, March 700. Mongonyora saizvo zvezvo. Zvemishora yako yakaunza yekuvaka hatimomazvidi. Musikanzwa yako yawaitoitoyeku vaviwa nemari yako. Uchiita zvinhu zviri kunze kwemutengo. Iyoyo mari yavo kune kwayakatoenda. Kana vachida vanongomutorerawo ikoko. Handii makabhadhara. Imwe yacho futi tine kwamakabhadhara kwaSAFU chanotora. Iyi yamakaisobhadhara munobhadhara kwakwadi. Ndinokumbirawo muchizo. Pamari yangu iyi pa2000 pamazuva yayagara. Ipapo ndikukumbira because izvo ndakabvisa vakatokwanisa kuitawo zvavakaita. Izvo zvakandidzosera pamari iyo panguva iyo handichatokwanisa kutoitawo zvandakwanisa kuita. Akatora mutemo ndiani iyoyo neapo? Inini because akatora mutemo ndiani iyoyo neapo? inini because kutaura chokwadi pandaiti ndiri kuita handidika. Akashora mutemo ndiani? Sawa chinzini ndakachikora because ndakataita. Saka urobhadhara interest nani urowachora mutemo? Handikashadaidza kuti ndiri kuchikora because Ndakashadaidza. Havana zvadaidza. Mutemo hurumende inotaura unofana kutsvaga kuita tsvagurudzo dzako kuti uzive kuti mutemo unotidii. Vakakufonera kuregera kuvaka vachitusana vanomboita kana tsanga yefu. Asi wakaenderera mberi ukavaka. Wapachikodzero chokuti wanga usingavazivi. But kana shoko ranombopinda munzeve dzako unofana kuvhunduka. Sei zvadai? Sei ndakuzwa kuti usavake? Asi wakatanga kuita ndarurwa waenderera mberi kwaka. Wakuenda mberi kwaka wakudzoka futi wakurejeswa kubva kunani? Iwe wakapiwa shoko rekudzimbira kwaka. Wenovatenda so wakapa mari. Vana vanongokwanisa kuti mari yese zvaidzoke pamwe wakapa mari asi kuti mari ndaidzaka sokuidzoka. Saka wakafuna mari inoya kubvipano here vantu. Zvakanaka mambo kuti tinouya nepano.
uko kudzesa apana chiri kuitwa ikoko uyu ane zvinhu zvake zvaakatora zvake zvaikoko ngaabvise ndaitokubema po ngaatobvisa zvinhu zvake atiti izvo zvinogara zvimutorwa zvogara musha medu zvinotinesa mangwani zvisa zvinhu zvako zvese zvakaisa zvinokaika kubvisa usiye muno wanhu uri zvawakawana uri kwete kuti tizopiwa kuti another claim yekuzonziva kapasa papamadaiwa imi vana mapurira nomusapaze panhu ipapo kana asina kupaza wega muso anongedza kubhadhara mari yakatorwa tasenderana kuti hasinei nezvinhu zviri ipapo tinotenda mambo chandataurira muchibatisisei musawane chamunobata pana zvinhu zvake zviri ipapo musazoriza kuti namaoko mamhanya zvakare yaimwe mhosva tinotenda mambo mudzive mudzidzisiyai